Maita yenyu vadikani, tinokutendai nekunge muri pano, tinokutendai nekutitsigira muchirongwa, tinokutendai nekutisarudza misi nenguva. Nhasi tine shamwari dzedu dzinogaro uya kuchirongwa, vamwe munovaona, vamwe havakwanisi kuuya kuchirongwa, asi nhasi izuva ravo. Isu tinogara tichingokurudzira kuti munhu saka vari pano, shamwari dzedu dzinorarama neurema wakasiyana siyana vari pano. Asi nyaya yatinoda kutaura panapa ndeyekundiso, yekuti kunyange miri yedu, kunyange maziso edu, kunyange mimwe mitezo isina kuringana, asi chii chatinogona kuita chinopa mufaro, chinopa kundiso. Aiwa, ndo chirongwa chatiinacho nhasi. Regai nditore mukana uno kupa vadare vedu kuti vazvisume kwatiri kuti ndanani tinzwe kundiso dziri mukati imomo. Vamwe vanovanza vana vavo kunzi ndine vana vatatu, kunoti John, kukati Kefas, kozoti kamwe uye akaremara. Aiwa, munhu. Ndakuya kuchikuva, ndotanga nemi vamadhuve. Ndatenda zvangu gogo Dr. Mai Chisamba. Ini ndinoitwa Trishaila Tariro Ziwira. Ndinobata ndiri kuTransfiguration International Organization. Ndirini the founding president yevana nema-youths anorarama muhusopi. Tinokutendai nekunge muri pano. Ndouya kuna baba. Ndouya pana baba. Thank you very much, Mai Chisamba. Ini ndinonzi Matongo Lincoln. I am deaf. Asi ndinotaura. I am an IT specialist. Tinokutendai nekunge muri pano. Ndouya pane muroora wechidiki. Maitabasa Mai Chisamba. Ini ndinonzi Florence Mudzingwa. Ndiri founder weHope Resurrect Trust. Inoona nevasikana vakaremara. Tinokutendai nekunge muri pano. Nyaya iri pano ndeyekundiso, kuti atidi vataura pamuongoro netsvakiridza yatakaita kuti vanhu vazhinji vanouya kunzvimbo dzatinorarama, dzatinogara, vamwe vanongosvikochema. Zvikuru sei vemaruwadzano, vemachechi vaya vanosvika, hatidi kuti mucheme, gadzirai nharaunda, kana tichitambudzika nepamasteps tigadzirireka kuti tigonofamba newheelchair dzedu. Haikudai kungochema cheteka, kana tiine zvimwe zvatisingagoni kuwanaka, ndo zvatinoda kuti mutigadzirire izvozvo. Saka ngatimboendai panyaya yekundiso. Ndoda kumbotanga, chii chakanga chaitika Florence kuti ufunge kuti utangise bato rawakatangisa iri? Zvanga zvaita sei? Ndakaona kuti inini pakukura kwangu, vabereki vangu nefamily vaindisapota muzvinhu zvese zvandaita, but kune vamwe vaya vanovigwa sezvamataura, vekuti izvo vabereki vacho havanei kana kumbofungawo kuti pane zvaanoda kuita. Saka nini ndakaona kuti aiwa, sezvandakaitirwawo, let me be able to helpwo vamwe vaya vasingakwanisi, vanovigwawo, vane zvishuwo zvepamwoyo pavo but havakwanisi kuonekwa. Saka especially vasikana tinofesa machallenji akawanda. Seapi? Pakuti izvo pakudzidza munhukadzi unotarisirwa pasi, especially manje ukazotoita urema wese, hapana vanozodawo kana kuti uende kuchikoro, vanenge vachingoti maybe waste of time. But tikatanga vabereki vedu nemhuri dzedu dzikatanga dzationa kuti aiwa, uyu ane zvaanogona, saka ndo zvakandiita kuti nditange kuti izvo regawo ndikwanisewo kutsvaga vamwe vasikana vari kuwanawo madambudziko mukati menharaunda yatinogara. Ndisangove inini chete ndiri kugona kutaura kuti ndakwanisa kuita zvakadai, but ndinowo vamwe vane sister vangu vari kutamburawo mukati umu. Mashoko makukutu nhai ekurudziro. Mufunge tiri muchikamu chinechi, tinoda kutenda vabereki vake, tinoda kutenda hama dzake nekumutsigira munhu avigwe kani nhai. Mwari havarare, Mwari kana vakaita zvavakaita havana kuita, Mwari havana utsinye. Pane chikonzero chakanaka. Hezvoka atangisa ubato iroro rekuti vamwe vabatsirwe vanenge vachirarama neurema. Ndiri kuuya kwauri vamanjenjenje. Ndinokutendai. Ini chakandipa kuti nditange bato randinaro inhau yekuti pandaidzidza ndaiona vamwe vakafanana nini vanga vasina kubatsirikana kwakakwana kunyanyisa panyaya yemafuta, nekuti ganda redu
exposwa zvakanyanya muzuva haritani kuita maronda anozoputika yoita inonzi kensa gomarara. Saka kubvira ndichiri mudiki ndainzwa kuti dai ndakwanisa kushanda ndabatsirawo vamwe vangu vakafanana neni, uye ndinoda kutendawo panguva ino amai nababa vangu vakandipa chekutanga zita rakanaka rekuti Trisheila. Ndakafara nekuti handina kunzi Sekai kana Tambudzai, ende ndinonzwa kufara. Mashoko makukutu nai. Muri kuona ndakumbira sendiro kugamai. Muri kuona kuti zita rine zvarinoita mukati meupenyu hwedu. Ari kufara kuti vakandipa zita rakanaka. Vamwe vanotopiwa kunzi Dambudzo. Vamwe vanotopiwa kunzi zvaigoitirwani zvekutsondora. Ngatipei vana mazita anovasumudzira. Enderera komberi. Chokwadi. Saka mukufamba kwenguva ndichikurawo ndakaramba ndingorine passion, chishuvo chekuti regai ndibatsirane nevamwe vangu vakaita seni, kunyanyisa vaya vari kudzimisha, kusina kwavanowana kwekuwanira mafuta kana ruzivo rwekuti kana ndabara mwana akadai ndinomuita sei, nekuti vazhinji vanowanika vachivahwandisa sezvamamboreva nekusada kuti vabude vachionekwa, uye vamwe vedu vakaita seni kudai vanozowanika vachiita mabasa anenge achivaita kuti ganda ravo rirohwe zvakanyanya nezuva. Zviri zvinhu zvatinenge tichida kudzidzisa nekukurudzira ana amai kuti aiwa vana vakadai vanobatwa nekurerwa zvakadai. Ndatenda. Makukutu nai. Kune vari kutandadzana nesu ikoko pada hamuzvizive, itsanangudzo, dzidziso haipere, kudzidza hakupere, havadi kugara muzuva nekuti ganda ravo. Wese munhu ane chimwe chinhu chinomunetsa mukati meupenyu. Dzimwe nguva kune vamwe vana vane maziso ekutoti ndikaenda muzuva ndinenge ndava kutobuda musodzi. Kune vamwe vane aya anonzi pachirungu maallergy 1 kuti vakadya chakati hazvivaitire zvakanaka. Ndo zvimwe chetezvo izvozvo. Saka ngatizvinzwisise. Ndichazodzoka kwauri gare ndichida kunzwa kuti pawakanodzidza kuchikoro, nekuti paongororo yatakaita takaona zvakare kuti kuchikoro ndo kunofuyiswa vanhu, kunosarurwa vanhu. Tichazotaura pamusoro pekuzvikoro. Ndiri kuya pamuri mukwasha wangu. Mazita Mai Chisamba. Ini nevamwe vangu tine organization yedu inonzi Zimbabwe Deaf Media Trust. Basa reDeaf Media Trust takaona kuti isusu tiri deaf, nyika haitizive, vanhu havazive pamusoro pevanhu vari deaf. Takaona kuti zviri nani kuti titange organization yekupa vanhu information pamusoro pezvatiri. Inother taitaura kuti isusu ndisu vanani. Saka tine program yedu yatinoita paTV inonzi Action Power yatinotaura pamusoro pezvinoitwa nevanhu vari deaf, mabasa avanoita, masuccessful stories avanenge vainawo, nemadambudziko avatinotangana nawo, tichiedza kukurudzira kunyanyanya vabereki kuti vasavige vana vavo vavaunze pachena, uye kuti vanhu vese vadzidzire kutaura nesign language. Tinonyanya kufokasa pakuti sign language ndiwo mutauro wemunhu asinganzwe. Saka tikashandisa mutauro wemunhu asinganzwe zvinoita kuti vave inclusivewo mumhuri dzese nekwese kumaschools zvakanyanya. Ndizvozvo. Asi ndinoda kubva ndabvunza umwe mubvunzo nai, nekuti pataikurukura tichitsvagiridza, ndinoda kuti iwo mubvunzo mozopindura tadzoka muchikamu chinotevera. Mubvunzo uyu ndowekuti pataikurukura nevanhu munharaunda vakati tinoziva kuti kune vamwe vanhu vasinganzwe asi vachigona kutaura, zvinombofamba sei? Asi mubvunzo wamunozopindura muchikamu chinotevera. Ngatimboturai mafemo.